Taure nemi meshe makorokoto yeupenyu hutsva hwatasangana nazvo 2023. Tasangana tese tiri vapenyu, hapana akakamurwa pakati pedu, nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nonguva yavo. Vanhu vanoenda panyika nonguva yayo. Saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu. Takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaiite shoma, nyaya dzedu tifambe zvakanaka. Dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva, dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama. Ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka. Unogona kurarama 50 years uchiba, uchiita sei, uchituka, uchishora, usingabatiwe, asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika. Mamurume vanopomba vakawanda umu, mamurume vanoba vakawanda umu, vanoroya vakawanda mukati mamuru. Kunonoka chete kubatwa, asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo, anobatwa achipomba nguva ndiye mhombwe nguva ipi iyoyo. Munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Vatikavakidzana vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini. Imi vakadzi mapfekera amuri kuitwa muri kukonzera chaos, ndimuri kukonzera kuti varume vapinde pachihure. Kupfeka kwenyu hakuna kunaka. Unoti ukapfeka so kuti ukamuti kotama, izvozvo kuti ibvisai mazambiya mukapfeka panapa kuti kotama, tinobva taona nyika yacho inouya tichitsvaga. Izvozvo kufumuka. Muri kunzwisana? Mukadzi wako achibuda mumba tanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye chaiye. Kuzora mafuta amunozora hazvishande. Musi waunoita accident ndopaunoona kuti hazvibatsire. Hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuZimbabwe akutadza kurapa but iwe ndiwe uri wrong. Wonai zvinhu zvakanaka panguva dzose. Unofanira kunzwisisa. Touya tino nyaya dzatinotonga misi yose nenguva. Vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama. Vanhu muri kuroora vana vadiki. Vanhu muri kurara nevana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga ekurima. Kana kuti unofunga kuti ndikaenda kun'anga n'anga ikanditi ukarara nokamwana mudiki kane 5 years zvinondiitira zvakanaka. Siyai pakurara nevana vadiki. Ndaitaura musi uno ndiri kubvindura naProvincial Major achiti mambo nyaya dzawandisa. Kujeri kwakazara, kujeri kwakazara. Munorara nomwana ano 7 years, ano 5 years. Munowanei? Chii chamunonzwa? Mushonga yese iyo. Mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years. Regai dzive shiri mazai haana muto. Saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba. Zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari pa next door pako achitorerwa mombe dzichienda kuti arora mwana mudiki, zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya. Varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti vabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vaKorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana makurara unobva wazi mufanira tanga manyengetera kuti Satani asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti Satani asapinde pakati penyu zvichida kuti imba yenyu inobva yamira zvakanaka. Saka vanhu ngavaite zvakanaka. Hunhu muridzi wavo. Tiri kuwirirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tione. Oh, ndini ndauya. Okay, wakafona kai? Ndini ndakafona. Wakafona pane mazuva ndikakuti uye kudari nai? Pamusoro pokosha. Kubva musi 27 October. Ndauya isati yapera nekusina nhasi. Unondiyeuchidza nhau dzandotonga dzakawanda panyika. Nyaya iyi. Nemusambo rwako. Mukwasha anga asingauye kana kuenda kwacho. Mukuti kudini nyaya iyo? Iwe hanzida rusambo rwako. Tikambonisa mombe 3 parusambo ndibva pasara kuti Mombe 3 makadzendisa rini? 1 December. Pakamutonga. Avakusa mombe 3. Mambo wakazofarisa kaipa. December. Iye yuko. Last year 2022. January. Oh. No. Sure wakafona kuna mama kuti utaure kuti wewe pfuma yako yekusana. Saka asati iwe anzida pfuma nyangwe sandapindura. Ya pamusoro mambo. Shuwa ine ndachifungidzirwa kuti sezvo ndakaendesa manje manje ndabva ndadzipwa futi achifungidzirwa kuti pamwe vanondiko kufema. Kuti ndinokupura kuendesa kwandakaita ndokufunga kwandakambonge ndichiita. Vaudza kuti baba. Baba ndachifungidzirwa kuti pamwe Vau unoombera iwe usati kutambira kuzvipatara zvaombe. Kwako. Tikupanzwa chakamire mashoko akunzwa. Kubva musi wanike wa 17 October ndopaakagona kuuya kudare. Kubva pese apa pese apa pamashure apa kuti mombe idzo dzizoya ndakatobhadhara zvikonzi 100 US mukanditi bvisa apa iyi. Mukati mari iya ichadzoka tichaipamidzira parusambo. Kubva ipapo pese apa ndanga ndichiuya chete kusvika pari nhasi. Anga asingauye kuno kudare. Mukatomboti nhamba dzake tikudzida mukatombotaura naye apa takupai nhamba dzacho. Achitaurwa nemapurisa kuti uri kudiwa kudare kuti ataure auya hapana ibanisi. Mari yangu iyo yese yese yandikabhadhara zvikonzi mukati uchazorerwa tichapamidzira pamusambo nezvakasara zvese ikasvika 1.2 yamukati nyora iye kuna secretary. Saka hapana chakauya ndikazobhadhara zvikonzi zviyezvi mari yekuti vafambise zvepekutenga peturu. Ndakambomira handina kuzviona kusvika ndaona kuti holiday yapera manje ndopandikazofona pai. Zvikanzi aiwa ndizvozvo. Saka muzotoya musi wa8 saka ndandiona ndauya chakamira. Right, ati wanza zvaataura. Ati ndakahobva manje manje so. Saka uri kuti kudii naye iwe? Torova here? Zvikwamuri nokuti aiwa pindura iwe. Touraya here? Hakusi kuuraya asi kuti pindura. Ndinogona kupanzwa. Iye ndiye akasingauye kudai. Ndati touraya here pindura. Ini ndikuda mari yangu. Pindura touraya here? Pindura iwewe touraya here? Handina kuti mungauraya aiwa asi kutoti iwe kana uchida kumuregerera watamuregerera. Ndiri kubvunza touraya here? Pindura. Aiwa ndikuda pfuma yangu ini. Pindura mubvunzo touraya here chete? Touraya here? Ukashandisa mari ndobvunza iwe ukashandisa mari pakukwereta kufamba kwawakaita? Pese kuuya kwataita kubva muna October kana singakakaise inenge iri kusvika ma 400. Aiwa, ava havana basa, uri kutaura namambo. Right, kubva ukauya mazuva mangani kuno? Kubva muna October. Amutaurai, vanhu vari kufamba panze, vanonge vano makesi ari muno, vanhu vazarisa, vanhu vanogona kungotsvaka pogara pachimbude muchivashedza. Mumaudza, taura tizwe. Unokwira mari kubva kumagazi? Chinobaya mututu. Mari? 10 kuenda, 10 kudzoka. Right, nguva yakangani kuno? Kubva muna October pese, ma 17 October, kubva mazuva ese amaitonga ndanga ndichiuya. Ukabva musi kubva musi 17 October kusvika nini uchiuya? Kusvika parenasi. Uchiuya. Pavaita three makotsa ndi kubaita three makotsa azidoi. Kubva muna October, kuti November, December. Alright. Nhasi 24. Five. 5. Alright, ndoda kubvunza. Alright, nguva yaka 5 kuno ukazoshandisa mari futi, ukazotipimwe mari? Iyo yandikabhadhara deputy svikonzi, 100 yes, yandikakwira. Right, panapa ndiri kuika mari yako, wati 10 kuenda, 10 kudzoka, handitika? 20, 20 times 5 is 100. 100 plus mari yezvikonzi yobva yaita chi 200 from 400. Ndobva ndazobhadhara $10 futi yekuti vatenge peturu, ava zvikonzi futi. Okay, robva yaita chi 210. Saka taurirana here kuti 210? Yese kudya kapese ipapo. Handina pandinodya, ndinototira. Alright, waidya chikafu? Taura namambo, siyana vari kuseka. Unodya chikafu chakawanda sei, chemari? Kudya ukaona dhora unogona kukwana. Alright, dhora, dhora, kureva kuti its $5 plus chi plus 210, yobva yaita 2 chi 215, 215, handiti? Alright, mari yandinogona kunzwisisa nezvayo, imari yakabhadhara zvikonzi is $100, mari yekufamba kwawaita is $100, iri kubva yaita 115. Nokudya kwawaita, inoti ndinobvisa zvese izvi, ndosiya pa $60. Wazvinzwisisa? 100 inobva yaita chi 160. Kuwira 160. 160 ndino maokera andosvika. Wazvinzwisisa? Ndo zvamunotaura zvese, asi ndo zvinozoitika panyika. Ino zvamunotaura zvese asi zvinatositedzera wozi imi munotaura matauro enyu, but ndinotsvaga kuti chinoita kuti tinosangana pakati kana ndakutaura kuti mutemo unotidii. Right, hanzi naatezvara vako, nguva yandakafamba ndichiuya kuno kudare kwenguva yakareba, ndakashanda nguva yakareba ndichifamba ndichiuya, 20 times 5, that's $100. Right, nemari yandakabhadhara zvikonzi yobva yaita $100, plus mari yekudya $5, plus yobva yaita 10 yacho yekutaura yokuzouya kwavakaita kuno, yobva yaita chi 215. Isu taona dare zvakakodzera kuti mari yedu inofanira kuita 160 yaunofanira kuita payment kuna atezvara. Saka vari kuti uri kuda chi, vari kuti uri kuda pfuma yako, handii kuda rusambo rwako nemari iye. Chimusakasa ndiwe, ndiwani chimusakasa? Iwe ndiwani? Chibvunza iwe, akabvisa mombe munani? December, musi wa 18. 18 December. 18 December. Hatigoni manje, sorry, pamwe pacho hatigoni kuti timuta kana akabvisa mombe musi wa 18 December, hazvigoneke manje kuti tikutaura kuti titume zvikonzi. Zvinzwisisa sei? Kudaro tinotarisa kuti akabhadhara nguva ipi, ndo zvatotedza zvemutemo, zvichireva kuti ari kunzwisisa mudare abhadhara mombe 3. Saka taakumira zvakadaro, taakupa grace period. Pindura neni. Nokuti kubhadhara kwakeka ndokukutotora zvikonzi kusiri kukupa kukuita. Ehe, ndizvozvo. Saka apa pava iri kurehwa iyi 100, mati 160, ndiyo yamuri kureva kuti itombomira? No, kutaura nyaya yerusambo. Hatigoni kuti Dai anga ari munhu anonzwisisa chete, akauya akandidzera, aiuya kuno kudaro onditi atizva ndazvinzi inga ndabva kubvisawo mai manje pooneka kuti mawestage andikaita kutsvaka zvikonzi, kuzotsvaka zvikonzi, mari yaya ndikaparadzira nokuti ndichiuya kuno ndiyo ondidzorera, ndienda kudzorera kavaridzi. Chinzwa kaiwewe, ndozvandatoweka kudhara kai. Wazvinzwa, ndatoweka kudhara kuti anofanira kuzopa 160. Ndaifunga kuti mubvunzo wako unofanira kutobvunza kuti 160 inobhadharwa nini. Ndobatiri kubvunza. Saka mira wakadaro. Isusu tiri kuti panguva ino nenguva yakakupa mombe muna December, mombe 3, nyangwe akamanikidzwa nedare kuti akupe mombe 3, hazvikwanisike kuti ezvezvi titaure kuti no takumira zvikonzi. Wazvinzwisisa? Hakuna mutemo wakadaro pozi ari kubhadhara, right? Nyaya yerusambo yake ikanzi mari, ikanzi mari. $1.2 ne$100 yavari kutaura. Saka ndikaisa kudhara nai. Saka iyi $60 yakarohwa nestate 1.3, ndizvozvo ka kumabhuku ako haunozoita samabhuku makatoinyora.